kuchingamidzai vatariri veSly Media TV. Zita ndinonzi Daniel Kacheri. Munhu wese ari muZimbabwe muno kana pasi rese nhasi akupembera amai vake nezuva iri rinonzi Mother's Day. Zvino kwatiri kwaseke kunoku tina gogo vakusvika makore 99 kureva kuti vasarirwa negore rimwe chete kuti vapinde muzana. Asi mubvunzo uripo ndewekuti gogo vakasvika sei apa, zvichiri kuitika here, chii chingataurwa nagogo seyambiro kune avo vanotarisira kuti vasvike mazera aya. Muchiona ndakadai so, regai tiwanzwe gogo kuti vakasvikawo sei. Gogo, tinokugamuchirai zvakare paSly Media TV. Inini kuti ndisvike zera irori ndakaroorwa nemurume wangu 94 1944 ndakaroorwa nemurume wangu ainzi Manuel Makunde. Tikagarisana nemurume wangu kuzvibata kwatakaita ndokuti inini pandiri handamboita mumwe mwana. Murume wangu iye haana wakambosiya muno muZimbabwe. Ndakazvibata ndichirera vana vangu semunhu ndaisenza pamurungu. Ndakasenza 13 years kuMelfort. Ndopandakabva kuMelfort ndichiuya paSengu village. Nanhasi kufa wakaita murume wangu handina mumwe murume andakazombonzvengana nayewo ini. Alright, gogo, tiri kupanzwa saka iyambiro yamuri kupa vechidiki vamazuva anaya vanyaya unonzi mujolo uri kurira uyu mukuti chi mujolo wakaipera? Wakatoipisisa isererwa nana mbuya vedu vachiti rega ungoti pese pese. Murume wangu ndizvozvo zvine kuzvibata ikoko. Mujoro wakatoipisisa chaizvo. Ini nanhasi ndinonzwa nyama dzangu idzi handimboziya chinonzi chii. Mujoro wakatoipisisa ndowataiudzwa nana mbuya vedu nasekuru. Okay, gogo. Besides zvemujolo izvi tinonzwa vana vamazuva ano vakanyanya kutora zvinodhaka, mbanje, mutoriro, doro nezvakadaro. Imambo zvibata here pazera muchiri kutemwa dzinopisa? Hatina kumbozvibata, kana murume wangu chaiye haana kana kumbozvibata kana. Maizvita sei, chii chaitika kamamboedza here kubata ku? Aiwa, hatina kumboedza kunamata. Kunamata ndokukuru kwatakakura nemurume wangu tikachata. Kana vana vangu vese vakatochata, vatatu vese taiteera shoko raMwari. Ndora takazvibata naro kusvikira nanhasi ndiri mushoko raMwari. Nenge yangu rosari yangu muroma chaiye akazara. Tainzwa kuti hazvibvumirwe rutadzo. Kana dai murume wako afa isi takazvibata vakadomboedza vanhu kuti vaiti zvimwe. Kushanda, ndinoshanda, ndaenda kumusika Mbare Chikwana panjamba. Vese vanotondiziva kuti usvika unzwa ambuya madhiri. Ini ndokurarama kwangu kwandanchiita. Zita rekuti madhiri rakabva pairi? Rakabva mukutengesa musika. Ndairima muriwo ndinotengesa vazukuru vangu ava. Ndichirima navo vaakuzotandava ndoandairima navo muriwo ndichienda kuMbare. Isati yambovakwa Mbare kumaJubek kwese uku ndotokuziva, kwakatsekera kwese uku ndotokuziva. Taisvikorara pagiraundi nemusafu wedu wemuriwo. Ndoya ndotenga zvinhu zvangu ndakunopa vazukuru vangu vari kumba kusvikira nanhasi ndiri kungoita saizvozvo. Alright, gogo, tichikutarisai muri amai, hatizivi kuti vatariri vakada kuziva mune 99 years dzekuzvarwa. Makazvarawo vana vangani makadai? Ndakadai ini ndakazvara vana vangu vapfumbamwe, vatatu vakafa vachiri vadiki. Vamwe vakafa 12 vana vacho vandakazvara nemurume naManuel tiri tu. Saka mati nematambudziko nevakazoshaya. Saka kuvarera apa tikuona mazuva ano mhuri dzongoita vana vaviri kana mumwe chete.
imimi nguva idzodzodzi maizvifambisa sei, maivarera sei vana 12? ndakazvara vana 12 ini Regina Makunde. Ndikuti pakuvadzidzisa nekuvarera kwavakaita ivo vana ava havana kuzopanduka here kubva muchidzidziso chamakavapa? Aiwa, vese vane dzimba dzavo vana vangu vese vakatochata, vanotoone dzimba dzavo. Vana vake vakayaruka vese kusvikira vana vacho vakatoyaruka vanotoone dzimba dzavo muHarare, vazukuru ivavo. Saka makaita vana 12, vatatu vakazoshaika. Saka zvikireva kuti mune vazukuru vangani? Vakawanda, vanosvika 40. Vanodarika kuma40 kana ku100 vanokwana, kana 30 30 charo 80 vazukuru. Ya inguva yakareba ikoko iyi. Vazukuru ava munombowana mukana here wakawana kumashure uko kana kuti pakati apa? Kuwana chii? Mukana wekuti mumboonawo vazukuru venyu vambokuunganira iso sakoko so? Havanotyisidzirwa naye haadi, vanototya vakaona une muzukuru anzi handidi kuona pano. Ndo zvakasvikonetsa nyaya yekunzi handidi kuti pano pauye muzukuru muuye nenhingirikiri nemombe dzenyu panapa. Haadi vamwe vana kuti vasvike. Ndinotenda ndichinoona vazukuru vangu kwavanenge vari. Alright gogo, mukukura uku mukurera vana apa, vana vamazuva ano vazhinji kwane mahuman rights nezvakadaro, handizivi kuti panguva yenyu zvaifamba sei. Mwana akakanganisa maita sei? Maibhura here kana kuti maingomurayira kuti asadzoka? Maizvifambisa sei? Taitora tsarapu kashamu ndokataitaura izvi hazviitwe nechamu. Zvinova manje avo akuti kana ukamutaurira izvozvi tiri kungoona kunaivo vakupanduka. Vakuti akanga achifamba sona haamboziva kuti kunani. Mapepa angu ndinawo ekuhurumende ekunzi wakabikira magandanga. Ndiri kuti mukambeni sakazara kana zvipfeko zvangu zvese zvirimo zvekuhurumende. Ndakatamba yasekuru Mugabe ndobva ikapfuura iyo, tasvika nhasi yapinda yaMunangagwa iyi, ndobva tapinda imomo tirimo hatidzokere shure. Nanhasi mapepa angu ndinawo ekuhurumende ekunzi wakabikira magandanga. Ndiri kuti mukambeni sakazara kana zvipfeko zvangu zvese zvirimo zvekuhurumende. Saka hondo makaiona, nguva yehondo maita sei? Ndete tinoraraga tichirara musango vana ivavo tichitakura zvimadhishi. Ava vana vangu avo ndavapfekesa zvinhingirikiri mazido akuti angonzi mukadzi mukuru kusvikira Mugabe akawina ini 1980. Ndikaenda kushudwa nemadzakusaku zvikanzi ndimi muri kudya, ndikati aiwa. Obvunza mwana wangu zvikanzi varara kuPungwe ava. Akati aiwa, zvikanzi varara kuPungwe, isu tatorara ikoko. Kanzi mbuya tikashudha naye kwaunotaura, akati aiwa havana kumbe, hakuna kwaakamboenda. Ikabvunzi futi mumanziso mumvumo bhuku. Taitakura madhishi ekunopa vanhingirikiri musango kurikiti tichibikira iye muochadi yandine ndomai svikokwira vana mukoma. Ndichibika chikokiyana chekubikira magandanga. Nhasi ndakaenda kumahuseko vakasvikondiziva zvikanzi mbuye muriwo penyu. Tikati ndiri mupenyu muzukuru. Takaona dambudziko rakakura zvakanyanya. Ivhu kuwano ndorataiti vana mukoma vauya. Zvinesi takushungurudzwa zvino nevana vasina kumboona zvavakaona. Bvira iyoyi yatiri kutaura iyi yangomu. Tiri kuchirungu ikoko. Murungu ataigara naye mukaona tosimudza maoko kudai.
ikagozoyeye zvapo itiraiwo kuchirungu ikokuku ikatsviriridza mumbaremo zvikapfuura kusvikira nanhasi ndirimo munhengi chayo ndotone matsamba angu ari kumarodheraku mese kuna nhengi wokuchitumbuisa ndakatoisa matsamba angu kwadhiyei inini saka pakaratidzwa kuti mavha apa makanzwa sei hamuna kuti ndakumbozvimira izvi ndapedza kubvira nguva iyeyo handina kumbomira mwanangu kusvikira nanhasi kana murume wangu aitopfeka matewe nguva yangu iyoyo aitopfeka matewe murungu ataiona yaye musoja ivo vanga vasingambozvitsvaga kusvikira nanhasi handina kumbochinja right gogo ndikona mune chamakabata mumaoko chiicho chii ibheji rakanzi chii tsamane makore mangani muri Nyamuguta kudai akawanda kuti vese vandakanhingirika vatoita sevava vese kadai vese vandikutaura muvhireji medu 30 vasere iwaya vakadai vari makura handina akambofawo kuti ari mudiki kana vese vaiti kiriniki yakanga ichiri kudema chaiko streti ya seno vese vaiti mbuya nguva yangu musazofamba mbuya vamwe achiuya achisunungukira pamba pangu iye wakare ari kundidaro ndini ndakamusunungutsa ana vake ane vana 4 ndakamusunungutsa mukoma wake ane 4 ndakasunungutsa mumaoko mangu makazvidzidzira kupi kudema makatoenda kukosi yacho takaenda kukosi yacho kudema tikanzi kana muine ngirozi yezvamuri kutaura zvinoziva munhu unobvunzwa kazvaunoziva kubvira pakukura kwemwana awo musikana kuti muzodii azoita munhingikiri dzimba idzi uchitaura ndakatora number 1 ndikapuwa bheji done gogo right nenguva dzamaishanda idzi muchidzidzira zvamaidzidzira mabasa amuri kuita aya zvinhu zvavo zvakamirirawo sei in terms of kuwanika kwezvinhu zvamunoshandisa muchitarisa zvako mazuva ano handizivi kuti muchiri kunyanya kupractice here asi pamashure apo makamboita zvamira zvakadii zvemazuva ano vakuisa vamwe kave kunzi anonzi mabest care vanongoziva kufamba chete musha ini ndinoziva zvangu zvekusunungutsa ndakapirwa bheji mationaringist right ndanzwa muchiti mimi makazvarisa vanhu vakawanda zvikamira zvakaita sei ndeipi yambiro yamungapawo kune avo vaya vasingadi kuenda kuzvipatara ava vanoda kuzvarira kusango kana kudzimba dzavo pasina vanhu vane unyanzvi sehwenyu manje ini unyanzvi wangu ndaiti iwo andakatsunungutsa ndoti tanga wafamba kukiriniki unopota uchiereswa kusvikira nguva yakwana vese vandaitambira iyo vaitotanga vaenda kukiriniki kunoereswa kusikero kuchiichi wozoti yarwadza manje wouya manje kuti gogo uyai kuno handidi kuenda kudema kure hanza zvakare pamambokurukura neumwe wangu mamuchiti mune mudzimu unosvika pamuri mudzimu uyu ndewekudzivirira ndewekuita sei wakasvika ndiri mudiki ndakakura ndiri nawo hanzvadzi dzangu dzaiti kana gore kwese kuchena kwaita kuoya wonditora tiri kuchivhu vachibika mapira pamabira mataura kune zvinhu zvakaita sana mukwerera zviya maizviita here zvisu wacho manje kana munhingirikiri zvekunzi mvura izviye kuri kuda kuye ndini masengu macho ndini ndobika wacho wowenhingi womukwerera kana nguva yakahwina mugaba akanhingirika tikanobika kwachifiseke tikapedza 7 days tichirara musango tichibika hwahwa hwekuhwina kwaaita
tichirara musango hamubvumirwe kuzodzokera kumba. Tikachera ningirikiri mvura nemhayo. Kare ikako mvura yainaya. Takachera nemaoko nezvimiti kudai kusvika tizadze mvura yekubika doro. Wachiseke. Right, gogo. Ndinenge ndakutadza nguva yakati ndomurawo kuti mupewo yambiro ava vechidiki ava kuti vasvikewo mazera enyaya ndedzipi nzira dzavamambotaura kunamata handiti kuzvibata kusati ropa rinosiyana. Ukasangana neuyu ropa rakwezvi ndozvatakadzidziswa kwataienda iko kwatakaita kose. Tikati aiwa munhu kuti utore uyo rikautora uyo newoyo ropa rikasangana unokuwara. Ndozvatakadzidziswa patakapuhwa manhingi iwaya. Alright, gogo. Takanangana neipapo panyaya dzeupfumi apa. Imi makashanda kare mundanzwa mune orchard, mune minda, mune vana vamazuva ano munoti kudii navo panyaya yekuda upfumi apa pakamira sei? Vemazuva ano vakutonetsa mwanangu. Tiri kungoona vachitamburawo zvavo kuti rimai havadi. Izvozvo kana dai kuri kwokuti munotoenda nepo achindi kunokurakidzai muchiona zvapakaitwa nezvandanga ndakuita. Handisi kuda kuti muende musina kunoona kuti gongo vanga vachiita sei. Ndakatoisa manyo wangu mundichida izvi nebadza ndisakura pakati yomochadhi imo makati ndoda muende muchiona nematemere aakaita neakadi. Havadi kushanda vavana mazuva ano. Zvineni vanoti zvimwe kushanda kumushonga ayo. Mazviona. Aiwa, gogo tinokutendai nekutaura kwamaita uku. Ndofunga vazhinji vazvinzwira kuti munhu anofanira kuzvibata. Hafaniri kumhanya mujolo pasi nemujolo. Pasi munhu ngaazvibate. Kwanongoti munhu wese ropa rikasiyana chete wafa. Zvinopa ndiri vana handirwari. Ayo. Handinwe mapiritsi ini. Chifiro chakaita murume wangu. Kana kwandainotoresa manhiki zvakanzi gogo ndo makore enyaya. Ayo. Ndiyo chitupa chacho vachiona here. Ndakandisina gogo. Tozochiona. Vakadaidzana zvikanzi gogo sei. Ndikati mwanangu kuzvibata. Haingoti wese aiwa. Kuzvibata. Kana dai murume akafa shandisa maoko. Nenjere dzako uchihodha muriwo hapana muriwo handisina handichimara munhingi musango ndichitsa madhengu kudai ndichitengesa muriwo ndichitengesa chitakurwa ana ruredzo ana mpitipiti ana chigumba vese ndo upenyu. Vanhu vemureni vedu vakutoti vakadzi vemureni vakunzi ambuya madhiri. Kana vunda panhingirikiri panjamba ndikangosvikapo vechikomana vakaita seyo kudai vasvika ambuya makaregere ndikati ndine 2 years chiti ndazorora kuti handichada kumagadhi. Tinokutendai gogo. Ndofunga vazhinji vazvinzwira. Vatari veSly Media TV ndofunga mazvinzwira. Kwanzi nagogo siyai mujolo. 1 on 1. 1 woman 1 man. Ndo zvavari kutaura. Siyanai nezvekubata zvinodhaka izvi zvinokushotenai upenyu hwavo nekunamata. Vasimbisa pakunamata apa. Uye vaya vanoda upfumi nekukasika hanzi zvishandire. Budisa ziya rako usada mashortcuts. Newaya mashoko tinongoramba chingoti vese vakatarira umwe noumwe kana usina kutiwo happy Mother's Day kuna akakubereka kana akakurerawa akakutorawo saamai. Chingoisawo kana kameseji zvayo. Saka ndonyaya iripo. Ngatizvibatei tikure takasimba tikure tisina kurwere. Ndinowenyu Daniel Kachere ndichitenda Pelagia ukwamupurwa akabata kamera.